Inini veduwe ndikabata omari nyango yakawanda sei inongoperereka nemhepo. Ndikashanda pabasa, zvipomerwa hazviperi, and vakuru vanotobhiriva okutouya ivo varidzi vekambani vondipomera, handina chinobatika chandinoita. Marriage now dzave 10 years, handina kana nhumbu, kana miscarriage hayo hapana. Ndichengetewo huku chaidzo dzechiboyi, hadzichochonyi vana, anotora mazai, ndidyare modzi neangu maoko hadzibudi zvekudaro, dzikangobuda dzinoita zvekutatarika. Kuzamawo kufamba kubatsirwa kumaprofita nen'anga, kutsanya zvose hapana chinobuda, murume anongodzingwa mabasa. Tiite kaprojekta akalasti, zvinongoparara pasina kana mazuva, rimwe zuva kuzama nhamba dzatilda kufona chaiko, hama yairamba iri zii, kana saini yekuti ndiri kufona. Asi vamwe nhamba dzavo dzichiita through, kuzama mamessages, matext kana WhatsApp haendi, unogona kufunga kuti ndiri kuita drama asi ndatambura. Ndakazombonzwawo nezvevamwe mai chikakarara kwakusvikapo. Ndaifambira kuti ndizive kuti sei upenyu hwangu zvese zvakamira. Ndipo ndakaudzwa kuti mune mudzimu asi tendai kuti hausi wekuroya asi kuchengetedza mhuri. Asi kuchengetedza mhuri neupfumi, saka ipapo ndopakasunga zvinhu nekuti iri kutenderera kudzungaira uye hama dzenyu dzimwe dzakazviudzwa mukufambawo vari kutoudawo asi kubva kare unoda kuzorora uri pamuri. Saka garai pasi nevechikuru vedzinza, kungobvuma kwako kuugashira zvese zvichakuvhurika. Nhau iyi ndakamboinzwa kare kare ndichiri kadiki. Ndaienda nasekuru vangu kumasowe vaipinda masowe. Ndakasimudzwa zvikanzi mwana uyu ane mudzimu, what what, ndaiva mudiki asi zvaakuita zvichidzokedzana. Pane vanoziva nezvazvo, mudzimu werudzi uru wakaita sei, unoita sei, unooperata sei, hazvina zvazvinokanganisa here. Vechechi imbomirai kundituka, nyaya yangu yakanyanya kurerekera kuchivanhu. Zvechechi aiwa nemavhesi enyaya idzi, ndinawo nditori musavada born and bred there.